So you won't be wearing any earrings at all? No. Okay. Even knobs. I don't have the red ones. I could have put them, but the red ones cannot. No. For life. I'm not my phone out. What's the guy because I just sent you a text. okay. I'll do it just now. Okay, so I just go outside, right? Yes, I'm here. Thank you so much, Nick. Bye, I'll call you again. This is a good event. My husband has been complaining to you. Very dangerous. People are going outside all over. And who's the papa mino akire? Hey. Let's just go. Go. And who's the papa mino akire? Baba Mini. Eh, bakire mdenga. IT. IT guy. IT guy Rose. Watanga tina ine zuro ya. Ai kuti mami no uye IT guy, itima uye. Sure. Tell the IT guy to come. Let's go. Am I late? You are. Got you. Chinjanazi, you tell the IT guy to come. Yes, IT. What I suppose. What's it? This is all on point. She did it. Why is it white like this? Pina mkati shoot. I got it. Can you please take a photo of me? Guys, akati pinde mkati guys. Tadi upina mkati guys. Time yacho. Hi. Hey. Hello, Soda. Yeah, we're coming now. Yeah, we're coming now. I'm going to take a picture. You take outside. Running is a pleasure, Anna. Thank you, Sagisto. We are part of an assault. Hi guys. No, it can't, Zuba. It's not supposed to be like that. Tell me, Rainy, Mudon.
okay. Hi guys. You're looking so smart, eh? Thank you, SIS MELLY. Guys, let's be them cut, guys, and them cut. Hati ini mufumike pakabasa phone. Sasa mukagarira kunda kuti inde mudzoka mudzoke. Yo, Zwa Nation. Zwa Nation. Yo. Hi, my people. Why is it like this? Amen. Hello. This is Zwa Nation. Aiwa ndakutoita neya SIS MELLY. Mubata neya SIS MELLY. Okay. But munoga. Vanokupinda navo ndichivatora sele tozokupa indambi. I'm very well. How are you? We're waiting for you. I'm good. How are you? Nice to see you. Nice to see you guys. I was DJ, madam, I will call you madam today. And you didn't respect. That's not what we can. They are our husbands. No, they husbands. Our husbands. Whoa. That's good. I never get to it. Big tent. Yes. If I am not just smelling it, are your lives smelling? Yeah. Are your lives? Thank you. So, guys, this is beautiful. Our founder, our sister, our mother, Tete Wedu, Mnyaradzi wevazhinji, Mupfekedzi wevazhinji, Mufidzi wevanenzara, Sisi Tete Mai vema-street kids. She's here. Varimedzi nevasiri meridzi vanodzigadzirisa vachidzifambira, vaneswa nezvikwambo vanodzifambira. Aiwa, Melly's our president. Asingadi ngezvake. DJ. PC time.
I'm going Garish. After winning 17 hours. Zokorena Simba. Now, master ball. Guys, can you see them? I'm not sure. Zokorena Simba. That teams are Ziraida. Let's get DJ. So Zuba, it is what is feeling us. Those are no, this is now I'm going to check out this one thing. This one thing. So I start making confusion. Myself, feel that she won't be right. Please, I show you. And it's one check. Now she take them Muruko. That's it. Sit down. Hello girls. Hello girls. Hello. Can you be seated, please? Can you be seated, please? Now, today's name. Yes. We don't want that. Yes. Number one. Aywa. Hey. Kuna mbinga. Mbinga zama mbinga. Lorraine. That's a deep house. DJ, is that you ain't deep house here. Things you're telling I'm sorry. But I'm not sure I'm mad. Yes, that's what's right. But that's really. Wow. I mean, like, yeah. We picture the area. Yeah.
Official greeting. How are you? Most of my baby shower no fly in one name. Table number 7. Anababauko. Matani mudili kunongedzei nongedzei asi tukwa kuponga kwenyuko. Runyaro. Kokora uko please. Hey. Please silent. Thank you so much. Hello. SIS MELLY, how are you? I'm very well. How are you guys? Hey! I got you going to be running on my eyelashes. Are you happy? Very happy. You're gorgeous. Zula? I want the answer to be. Now, very catchy. Just to be. More say yes. Smile for the light. Look for light. For light. And we are happy.
program is on it. So I'll keep it table by table. Yeah. Wait, should we say table by table? Lorraine. Ma? So, shit. Okay, I need an assistant here. You can see this, I don't know how many plates here. This is a VIP. You can collect all the plates, and they can go and dish the food, and then you can bring it here. Alright. Thank you so much. While she's doing that, that table, that side, I'll set one. That side. So I'll be picking one. One day. One day. One understand. We test it, say, to balance. So let's all go to the kitchen and get our food. Please, it's not going to go. So, our first speaker is Ru Mangena. Are you in the building? No, she's not yet here. She's not yet here. Thank you. Okay. And this is the second speaker. Is she ready? It's our Eben Tete. 9. Guys, you can go. Yes. Please, time is money. Just pick what you want to eat and then you go. What they give you, take your plate and go. Sharing is caring. Our next speaker now is Zua. I'm next. Our Eben Tete. Our only one and only Haganga. Our V16. Thank you so much. Sorry, it's a no-noka. Matimatmo washara. Sorry, so quite. But at least my stomach and very flat. She said, I have Jojo taking a thank you so much. In that one fake Wapanaba because the dash, when you go now and days for the town. But now see, in the good Morosai and a good 10 day because you guys follow me, but you don't know it as much as you follow me, you help me. I secretly follow you. I'm going to ghost town. Yeah, I'm ghost town. Thank you guys so much. Nasa andina shizidziso shedu sheshe because pane vanyarika andigoni kutaura ndisina kunyadzisira. But I'm just here to thank you guys so much and remind you, remember my job is to remind you of what you already know. No matter the circumstances, it must not change who you are. The doctor is going to call you a certain disease. Don't let that change who you are. Money, financial situations are going to call you a certain name. Don't let that define who you are. People are going to call you names. But do not let that situation define who you are. And they're not exactly. Hallelujah. Thank you so much. And I know you guys are bonding today. Do not overshare. Just because you guys have got similar problems right now. And all that. Yes, just because you are here and everybody's looking nice, women tend to bond. But just because, then don't be friends. Just because Mungu bonda, do not overshare. Half of you guys are happy that they're in that situation. Do not bond. Do not use heartbreak as a bonding tool.
right? I know you guys are looking beautiful. And I hope you guys. So, but so you are spending money that you don't have to buy clothes that you are only going to wear once, to impress people that you don't even like. You must know every time you buy something, you are buying a feeling. There's a way this dress makes you feel. There's a way this chain makes you feel. But after that, what happens? Feelings change. So be careful not to overspend. Please, thank you for the effort. But mangwana kana makwenda kuti dzokuredza hembe. Makachena matushi. Makachena matushi, but be careful not to overspend, guys, because feelings change. You're probably going to wear this once, 1,000 at all, but makachena makanaka. Thank you so much, Anis. Thank you. I was challenged by SIS MELLY, and I'm jumping on your people's train of coming up with wheelchairs. So I can just have to buy diaries and it, but mine is my nation somewhere more. Mastima. Exactly. Okay, so it's one nation. I know you are part Melly Diaries. Melly Diaries is the sister of Zwan Nation. Same WhatsApp group. So I will be also doing a campaign Yema wheelchair. Mati. My way, Panas Waga Nation. Hey, honey. Mosha TV. Mosha. Thank you so much, guys. I'm going to find out again. If I don't know, you don't want to share one side that Zika. I'm going to picture. Musa don't have to we can go. No, Musa bata dress will be no Shiba. But in that room, I'm here and Bob, Chera. Thank you so much. Our next speaker, Zororo Pumlani, representative with Zororo Pumlani. Mfambanyore, Zororo Yaramba, Mtakanzari, Zatu hapa naye. Designer Dora, I'm okay. Thank you so much. Could I hear you? Thank you so much, my sister. Amen. My tabasa. Regendi tende mkanwanda piwa. Wokuti ndingo taura shoma. Ina ansikuso taura. But panye wacha taura zhawo. Shekutanga regendi tende SIS MELLY ne team ye diaries. Ne kuronga chini chakanaka kudai. It's good kuona vana vekumusha vachironga zvinhu zvinobudirira in a foreign land. Uye vanhu vachifara pano pambotsikwa jive SIS MELLY musati mauya. Ndaona kuti vana vekumusha vakasununguka. No, as Zororo Pumlani vamwe vangashamisike kuti ko sei vanoita nezvekufa vachiwanikwa futi panofarwa, because vanhu vajaira kutiona pachiitwa board viewing. But as Zororo Pumlani, we celebrate life. The reason why tichi partner pama events akadai so chikonzero one. Vanhu vakapota vachiungana like this, avarware. Vanhu vakapota vachiungana like this, vanobvisa stress. Vanhu vakapota vachiungana like this, they share my ideas, vanodura zviri pamwoyo pavo. Chimwe chinhu chinoita kuti vanhu vakasike kufa inhau dzana stress, ana BP, stuff like that. Now, as Zororo Pumlani, vanhu vazhinji havanyasoti understanda. Vanofunga kuti tinofarira kufa kwevanhu. Isusu hatifariri kufa kwevanhu.
but tinofarira kuti mutore mapolisi, matora mapolisi, moita 30-40 years muchibhadhara zvenyu musina kufa. That's how we make money. Clear, did it? That's how we make money. You katora police today, after 3 months, womba washaya, pango wango badara 89 rand, unengwa badara 300 rands. So to us, it's a loss. But when our claim ratio is very low, then don't let mari. So in any my prayer there kuti munhu wese atora funeral policy ezororo. One, gasa kuda basa aramba chenda kubasa udambasa kubadira premiums ake. Two, gasa kaska kufa kuti aite 30-40 years achingobhadhara mapremiums chete, zororo kupera kwemwedzi ichingonhonga ma 79 rand. That's how we make money. So my programs akadai tinomafarira nenhau kuti anobvisa vanhu stress, anobvisa vanhu zvinana BP, vononoka zvavo kuita sei, vononoka kufa. Amen. So today andisizotaura about the product. Ndichakumbira my sister Georgina vauye pano ndo vachaudza product. But as Zoro Pumlan, we are proud and happy to work with you, SIS MELLY. One thing for sure, makarongeka muri muno and tika are organized. Ndaifunga kuti ndimi chete muri organized. Ndaona again kuti even my funds any food akaita sei akarongeka. Amen. Thank you very much. Yes. After awachangotaura 2 minutes ini ndangotaurawo kwenguva yakareba semudhara. Then after Sisi Georgina tine a sister company yedu ye pocket mobile. Kune vanhu vazhinji vane mapolisi ezororo vanotibvunza kuti ko masim cards anowanikwa kupi kuti ndiwane marewards angu. Masim cards anowanikwa kupi? Ms. Dolphin will answer that question. Thank you very much. Nakadini majairisi tinotenda nenguva yamatipa zvizhinji zvataurwa kudhara naMr. Mangoti. Ndiri pano pakuprezenta Zororo Pumlani. Ndinonzi Georgina, ndinoshanda mucall center. So ndakamirira Zororo Pumlani. Tinokava vari kuno nevari kuZimbabwe. Zvino kuti policy yedu inokava both sides, kuno kuSouth Africa nekuZimbabwe. So tinokava main member house nevana 6 vari pasi pemakore 21. So mwana kana asvika 21 years ashiri full time student tinomukava kusvika ava ne25 years. But kana asvika 21 asisaende kuchikoro anenge akuzvionera, you can cover the child on extended family package. And then extended family, you can include your parents in Zimbabwe, vana budi, vana tete, you can cover them per extended. But kana uchiedera extended family, you add 60 rand per person, 80 rand, 110, kana uchi 220 per person. Zvinenge zvakuenderana nehomwe yako. So my packages edu, they are so affordable. Inotangira pa 89 rand. 89 rand you can cover muri yako yose. Iwe ni murume nevana 6 kana winawo munokwana pa 89 rand. And inotakura from anywhere here in South Africa to anywhere in Zimbabwe. So even kumusha vamwe tinobva ikoko ukuyape munokuziva kwa kumusha tinosvika ikoko. So kana paine vari panapa madiaries vasina mapolisi tiripo pano. Vanhu vezororo vakaisa matebho panzapo, ngatiregistei mapolisi. Kufara tinofara madiaries. Neniwo ndiri mudiaries ndinoda zvekufara, but tinombofaro tichirongeka, handiti kufara tichirongeka. So ngatirongekei titore mapolisi edu. Vanenge vaine mubvunzo, you can ask now, kana kuti pamunenge makuregister pepe mobvunza, and hauregister zvinhu zvausingazive. Tora iwewe iri affordable yaunokwanisa kubhadhara every month. Asikurova kuti ye299, so pane 299 andi ini handi afford, saka ndichatore police. Ei madiaries maita basa chaizvo nenguva yenyu. Thank you.
Thank you. Thank you so much. We have our guest speaker, guys. May we all stand up? Be on our feet. Be seated. Thank you. Even you can sit if you want to sit. Thank you so much. We have our speaker, Sister Deborah. Vachambotishumira shoma. Hatisi ndezve soko here, ibhizimusi here, ndezve mudzimba here. Hatisi kunyatsoziva kuti vakayakatirongerei kubva kuchandoko nai. So ngatiuchirei nekupururudza tichizvifarira. We welcome you, Sister. Hallelujah. Handinyaaroti hallelujah ingoti panguve kufara. Nechikonzero kuti uve zvauri beautiful looking as you are, unique and sophisticated as you are. You are one copy, not a copy. So we want to start with what you look beautiful, girls, and I thank God for your lives. Whether unotenda kana utende asizuva ranhasi toda kungotenda Mwari nekuve pano. Ndofunga avo pavakora pakanzi evangelist vakati nhasi tichazoparidzirwa asi ndinosimbotaura nemaladies. Pane vanosungana vachirkundirememba here patinombotaura nevanzeri. Handinyanya kunyangadza zvangu nekuti ndinoziva pekuchira shoko redu, ndinoziva pekuti tinoencourageana nasi ndavazoencourageana nesu as ladies. Ndozi evangelist Deborah, but I'm a life coach and relationship coach as well. Saka nhasi handisi kunyanya hangu kutaura zvechechi nekuti ndoziva kuti vanhu vakabva kuchechi musi weSunday. Ndiri kunyanya zvangu kungotaura general talks about us as ladies, beautiful as we look today. Chandoda kutanga nekutaura ndechekuti sisi zuva vatanga nenyaya ndikati sisi zuva vanenge vafemerwa. Vati hanzi whatever it is, be you. Whatever it is, be you. Nasi tiri panapa pana atorisiva text yekurambwa. Pana akanzwa nekutexta nezuro asina kumupindura. Pana akatorejectwa this week. Pana ari lonely zvezvari kushuwira kuti dai kangono munhu anonditi good morning, good night. Pana ari kufira like akapfeka akachena kunze. Asi mukati akunyatsonzwa kuti I am empty and I'm useless. Mukati ukunyatsonzwa kuti handina kwandakananga. Uri kufara kunze asi mukati mako mune zvikwiti. Ini ndangazokudza kuti whatever it is, be you. Amen. Kana ndichiti whatever it is, be you. Ndiri kuda kudzokorera zvataurwa nasisi Zuva kuti sometimes munoziva kuti pane emptiness yatinoita as women. I think similarly this was meant for women mostly handiti. Saka ndichanyotaura zvangu ndichadresa mawomen nokuti ndenda ndifoti inyaya yemawomen. Saka chandotaura ndechekuti whatever it is, be you. Kana ndichiti be you ndiri kuti rega kuve influenced by the external. Rega kunyanya kuve influenced by the thing chinonzi munhu. What will people say or what will people do? Why? Because people are busy making decisions without consulting you. Saka nhasi zvimwe zvese ndingataura asi chandongoda kuti tibve takatakura pa height yedu ine ndechekuti be you, whatever it is. Kuna vazhinji vakatadza kuchuza macourses eupenyu hwavo nenyaya yekuti vanhu vanoti kudini. Kune munhu akaramba kuroorwa nemunhu aifanira kumuroora. Aive the best person for them. But panguva iyoyo vanhu vakauya vakakuti unochidii chimunhu chakadaro. Wakazochiona chimunhu chi after 2 years chichidriva Benz. Iwewo wakuuya wakadai vachigerwa madzino uya haachadaira kana foni. You lost what was yours because of people. Chinonzi vanhu vanoti kudini. Kana ndiri kuti usanyanya kuda munhu anosungwa nekuti vanhu vanoti kudini. Ndiri kureva kuti handisi kuti ita zvinhu carelessly usingaconsider vamwe. Ndiri kuti first of all, who are you? As a diary lady, as a sister, whether you are married, whether you are single, whether you are bisexual, whether you are everything, whatever it is,
who are you? First acceptance yako yekuti who am I? Ndoicha determine kuti tikupe respect here kana kuti tirege. Ukagona kudzidza kuzvirespecta iwewe. Yes. Sisuwa tichabuya accept who you present us to be. Yes. But ukaita manzwire kuti vanhu vari kunditi, woteera vanhu vari kunditi, you end up usisina identity. Ndopa unozoona ukasvika panzvimbo vamwe vanomhoreswa, vamwe vanoitwa sei uchikasika kusanzwisiswa. Yes. It's not dzimwe mweya yechina kana mweya yekuti vana tete. It's because you don't know who you are and you lack confidence. Hapana chinhu chinonetsa panyika sekudhila nemunhu asina confidence about iye pachake. Munhu akadaro iye chero nyaya yako agone kuichengeta. Why? Because agone kuzvichengeta iye asati azvigamuchira. Saka dzimwe nguva tinoneseka nekurelata nenyaya yekuti tikurelata nevanhu vasati vagona kuzvigamuchira. Anozokugamuchira sei? So whatever I'm saying today, try by all means to first accept yourself as what you are. Whether une mateya, whether uri murefu uri mfupi, whether unamchenjera kana udi, first of all accept yourself. Once you accept yourself, uchaona kuti pese paunosvika you are accepted. Ndoti nchekutanga. Chechipiri chandinacho to ladies. Don't give your joy in the hands of a man. Don't give your future in the hands of a hope, but you gave it back in pieces. So because of that, we are now stronger and wiser. Depend on you, depend on me. I wish someone could say, I'll depend on me. Can I depend on you? You find that you attract respect. Kazhinji vakadzi tinorara tadumbirwa. Ndakamboti nchaura nemwasikana zvikazizvo zvekutadza kurara kubva kuma5 ndiri kutexta ndiri kufona hasi kudaira ndarara akanga kuti good night makusena hati good morning. You are giving your hope for each day in a person or in a man. You are bound to be destroyed. Makamboona kuti kana uri mukadzi berisa I am saying this to even marriage, even vasiri. If uri marriage, momo futhi unogona kugara marriage yekuti unozana pano kwangoti ndakagarira vana but kuwanzigara vana. Azvinautangira pavana zvakatangira pakudanganya. Saka kazhinji vakadzika. We are empty. We pretend. Kutaura chokwadi unongwa kungopretend asi hai ndisitakura hapana mukadzi asingade kudiwa nyange wachembera sei. Hapana mukadzi asingade kunzi I love you sweetheart nyange wachembera sei. Somehow so vakadzi tine kamwe kakusikwa kwatakaitwa Mwari pavakasika nyika vakabva vati mukadzi love your husband. Ndovakatisiya tine kamwe kaability kekupa love so takazara nayo. Varume ndovanorega kupuhwa iyo ability yatinayo. Ndovakapiwawo yekunzi vanoda kurespect. Vasati takanzi respect. Ndovakasiva vane chimwe chinzara cheego chekuda kungofuna vachinzi mamukasei gwayo. Mamukasei aniko havene mutupo mukauru. Vanongori nechimwe chiego chavakasivawo vanacho. Saka kazhinjiwo varume vacho isusu tinogona kuchizadzikisa asiwo vari kutadza kudini? Kuzozadzikisa. Ndosaka tichigara tiri so hungry to be loved. It's natural. But what I'm saying to you is never over-expect. Why? Because when you over-expect, you are bound to be disappointed. I think when I say even muhama mushamwari pabasa, don't expect the best from everyone around you. You'll be disappointed. Treat everyone like a suspect to the disappointment in your life. Anyone can disappoint you. Your husband can disappoint you. Your child can disappoint you. Your best friends can disappoint you. Sakarega kubva warara kana zvaitika. Waita mazuva une stress ne depression. Waita unge wakupenga unge usageze. Nenyaya kuti ndakadisappointwa. There is a potential yakuti inini wakanditarisa I can also be a disappointment to you. Saka madzimai diaries, don't expect too much from anyone, but iwewe give the best to everyone. Start be the challenge iwewe upenyu. Then vachiti no one is good, you will give the best. Then you will shine the light, never in darkness. SIS MELLY chinja musina unudza kuti tine 10 minutes here.
5 minutes here. Thomas was a thing. We just were. Saka nanti bati. Saka nanti tini pandatasa akazarima ndikakona zvangu mwana mudiki stereki. Amendo kana pani mwana mudiki stereki ansanga nyenga zvangu. Wana kukara kwa Smith. Vanenge vati mature. Ndaona ma ladies, ma mature ladies, I didn't see girls. When I say I didn't see girls, I mean I didn't see masana wasatanya sexual pitch. But I saw ladies. Across our border, South Africa, Zimbabwe, I did a critical analysis of future. I see that queer. So my ladies, I don't know. My ladies, I don't know. Test some common problems. Test. Talk on a stage, I can see issues of life. Second, as you know, we are looking very brilliant and beautiful, but it's just okay. I could see, Tasia runze tuzilaza tasia tawasia zvakaita izvo zvochambonona zvakadaro maissues awasia yo chambonona akakumirira shabisa tsiye dzedu shabisa beauty yedu shabintatasana nereality. So what I just want to give to my nuggets kuti reality iyoyo imwe reality yacho is so nasty zvokunoita kuchenda unakweva wakambonetsekana upendi zvokuti unozeza kupinda mamako unoona kuchedza maraini vanhu vachitauya agari pasi nyamisirwa mumba macho namune zvimwe zvizotuka mupinde so hamena zvazvinongoita unoita unoda kuzviuraya here unoda kutiza unoda kuchinja zita unoona utochinja zita nestress maissues of life. Saka vamwe tikudzokera mumasissues anenge waya kuti unongocharamba uri kudhayaris kusara pano kuvolunteer kupinga macheya nekusinza everything uchidzideya kuti usaende kumba. But I want to say to you, whatever it is, be yourself. There is always an exit plan in situation yako. What you need to do is to just look at it carefully and assess what issue andinayo in. Spiritual issue here, ndakazvigwa mimi panana ndizava inochimbotaura nyaya yawo yakaimba yekuti hanzi musapindire physical asi pindira spiritual. Pane ma-issues anoatakwa physical. So kuti kana basa riri kuadvertiswa, you have to apply physical. You have to go for an interview physical. Unozvipresenta physical. Pozoita ma-issues anodawo spiritual. Ndo unoasesa kuti iye assessment issue iyi spiritual here kana physical here. Some of us tinongozodhila nazvo anyhow tichisanganisa zvinhu zvokuti kunoita kwapuya kutsvaga masewaizvitanzimba vaipamuniwa nezvikwambo vakazodii aiva panoda physical intervention. Haleluya. handisina kuparidza mudokotora maissues of life. Saka kana chichini ndaona kuti pane maladies panapa maissues atinoita goti mumupenyu mamwe chete. Maissues edu ndeyekuti aidha uri mukadzi achiroorwa uri mumba uri kuda vana uri kuda basa uri kuda stability mumarriage mako, kana kuti uri mukadzi wakatira imba yakaramba une vana vako uri kutira kuchengeta vana vako uri kuda basa asi kutarisa kuroorwa pacha, kana kuti amati vanhu vati madhiarisa chona aenda kugara pasi chiri tese here uko Kana pakanzi quiet, you just become quiet. Pakanzi stand up, munozoti ndotuma menaris kutocheva mwana ngaunozotanzi nani sikurorwa nchoti waenda murestaurant nemunhu ari kunyatsokuda zvakanaka nakazokadzikika ukaintroducwa kwama usokugadzikika uzoti chii pane zvinonditeera, but it starts with little instruction. A lady akanzi a lady kana matasava royal travel, they are ladies and today we are all ladies. So our behavior also determines how people view us. We have to be very concerned with how do people view me. I said don't worry about people, but the way you present yourself determines how people also take you and accept you. Amen. So as ladies, we have same issues and we've got same needs in life. No matter how light complexion you are or how big or how beautiful, my issues edu mamwe chete. That's why sometimes beautiful as we are, unoita challenge yekuti unonetsa kana chinhu chikuwanikwa nemunhu pamwasiri as beautiful as you are. There is so much that incorporates us to be called a woman. She's not mukadzi, zvakawanda.
Hallelujah. A woman is not just our makeup and beauty. It starts inside and it goes outside. I wish that I could open the you'll be surprised to tell you that she's going to take grade 7, natural, form 4. She's going to take another to do. Oh, what is 4, 5, 4, 6? The student, Pam will not invest total than that. That is the college coaching. She's going to go back to stand over to Garanacho. When the man is going to go, she shows behavior. Behavior. This can swag. But such things matter. What I'm saying is, behavior. But the way you present yourself matters so much. Even the wisdom you says that not represent as womb. Mistake your teenager and you not represent as someone at the wrong place and at the wrong time. Nasi pakufagwa hapana paupresent ourselves mudye kutamba nekufara. But ukazoti pakasuiwa kana kuti pauri kuintroducewa wosvika uchita mudye kufara wakapfeka bamshot wakapfeka chi hazviite. Saka wisdom yekutanga is to know occasion and the reason for you to be where you are. Ndaona ndataura ndaona ngemsiva kuti tazoti zvakuita 1 minute, all right. For 1 minute and then you know, let's round up, but all I can say is, Vakazi, present yourself as you want people to know you. Don't present yourself to please people in what you suffer inside. So many women are dying in domestic violence. But without the presenter as a married woman forever. Marriage is not an highest qualification in life. You suffer so to know so bakumba koko sisina maziso sisina chi usisina face yako. Saka kazhinji vamwe vari kuita hold on to my wrong relationships nenyaya yekuti vanhu vanoti kudii. I want to end by saying vanhu vanoti kudii kana ukazovigwa wane mavanga. Vanhu vanoti kudii kana vakazokuona wakafa neBP nekuti murume ari kukusiya hasi kuraramba everyday uri kurara wega. Value yourself and respect yourself. Then everyone else will value you. Your first respect is you. Your first priority is you. Mwari vakuitire zvakanaka.